Yo DJ Holly zviri sei hapo? Kulian TV hatibatike zvechopu muri kuita seya? But tinenge takubatika zvechopu zvakuitika izvi mwanaka handisi kufara. Zvamira sei? Maita sei? Unoziva kuti panenge pasina bhoa paona totoya takadai so takarova regalia paona torova ataya ziva kuti panenge pari pachipisa. Inge tori 442 formation. Mahwani shamata amene uri kuionawo sei nyaya iri kunetsa iyi hanzi Mudharageza ari kuda kunhingirikirwa kai uri kuiona sei hanzi ngaachidzoka kupatika iyi anga akambobuda here Mudharageza kupata vakamudzinga akaramba kubva akati hapana anondidzinga. but uonaka isu edu hatisi kutarisa izvozvo chete magatsi avainawo ndeye iwayo. Aiwa isu tofanira kungoziva chinhu one baba kuti Geza was ZANU-PF is ZANU-PF. He never left ZANU-PF. Akataura on record kuti hapana anondidzinga. And anagarwe wakutotanga kutotaura izvozvo ndo vacho vaimutuka vachiti akaponda munhu akaba maprazi akaita sei. Saka uona ndo vaitoti vakamudzinga uriona kuti ZANU-PF iripo pakutijairira. But on that issue hangu tisati tanyaenda kuti nini ndine nyaya iri kundirwadza panyaya iyoyo. Tine vanhu vaitotera vachitoti revolution vachimhanyisa chinhu mastreets mhuri dzavo izvozvo dzikurara nenzara vakadzi vavo vatosuwana baba it's like unongoziva ndikati vakadzi vasuwana baba you know what I mean. Ipunishment yacho vanodeserva kunzwaro sei vakadzi vavo vanga vachiri vana vadiki vakasungwa izvozvo vachitaurirwa nzoni baba vasungirwa revolution obva waona revolution munhu hanzi akudzokera kupati kana iye adecide kuti zvechokwadi ada kudzokera kupati yacho iyoyo. What about nyoka yemabhuku? What about Traore? What about Baba Mundiwa? What about Honorable Chagwiza? What about madzibaba veshanduko? What about list revanhu vese vaya vakatorwa vakabatwa vese vaya chichi chaitika pavari vachabenefita chi ende vachawana chi? I think iyoyo itori lesson kwatiri mazimba kuti nyaya dzekuhakira patunyaya twatisingazive ngatisiyanei nazvo. Ndakambouya paplatform pangu panapa ndichitaura ndikati vakomana Geza uyu ZANU-PF siyanai nazvo zvikanzi uri mupanduki wakazotengesa. Geza akauya on public platform akanyeba kuti garai mumba tichakuvigirai chikafu achinyebera mamillions haanyare murume mukuru achinyebera mamillions kuti hanzi tichakutengerai chikafu. Apedza kudaro haana magatsi ekukumbira regerero kuti plani yedu yechikafu yeka dhona wedu akazotadza kubatika kuti tikupei chikafu. Saka munhu akadaro iyeyeka haasi munhu wekuteera. But chinonetsa ndechekuti mazimba we are desperate for change. Geza nanhasi arimo muZimbabwe. Geza nanhasi vari kutoziva paari. Geza nanhasi vanogona kutomutora kana vachida kumusunga. But Geza it was ZANU-PF project. Hapana haanambobvira abuda muZANU-PF ndopandingora machitaura navo. ZANU-PF itoripo pakutoti saiza vanofunga kuti tiri vana vadiki tisingafunge tisingaonere. Zvimwe zvedu tinozongoonera toita kunge zvedu takapusa toita kunge tiri kusapota but mukusero kuti toziva kuti hapana. Pakaipa. Inini saka toti what was the purpose of creating Geza in the first place? What was the purpose? Yanga iri yekuda kuzowana kudzinga chiwenga because Geza akapinda chisapota chiwenga kapo. What was the purpose takazvitarisisa? I think kwaida kutomboona kutesta mawaters kuti vanhu vari kuita sei, vanhu vakamira sei, vanhu vachiruda mukuru here kana kuti havasi kumuda. Inini mukuru wayo badhera akapinda ndambudira ndakamuda. Chero ndisina kuona kana chinhu wani chekuti achari kunzi agona chipi kana kuti atadza chipi because ndagara kuru racho rese handitori ide vese zvavo group rese. Izvozvo ndo zviri kusungisa izvozvo okunzi undermining the authority of the president. Aiwa onaka Holly inzwa handina kunhingirikina inini munhu anonzi aandamaina ari kubuda achituka kangani Holly tichitotsura vanhu kuti iwe usatuke wadarikira laini zvazvisi zvanditi we know isusu tikutaura ngoti inini ndisaka ndakanzi inini munhu handimufariri handinakirwe naye handinakirwe netype of leadership yake handina kutaura kuzvinhu zvakashata because ndinenge ndichiziva kuti ndinenge ndine vafana vakawanda vekuti vari jobless ndinenge ndine vafana vakawanda vekuti vari kupinda mutoriro vari kushaya maopportunities. Tiri kuona vana vavo vana vadiki zuro ndizuro tungwara rakabuditsa kamwana kake kane makore mangani kamwana kadiki kanzi haisi kana 11 years 12 years kachinzi ndokamuridzike tap and go project re over 2 million rine tumota hobo
but maopportunities avari kuwana ende karotogara kudubai kudhara already. Saka inini nditozotarisa ndoona wangu mwana kuti anenge achienda achinoswera nenzara pabreak kana odya maputi and you think kuti ndosekerera zvinhu zvakadaro pakuita sei ndakakomplaina ndonzi ndaandamaina ani ipapo ndaandamaina tungwarara because vana tunyodhila navo futika nditwo tungwarara twacho toto. Ya ipapo ndikutopanzwa ende ipapo ndikutopanzwisisa but chimbobvisa bhutsu dzako dzawakapfeka idzodzo ka wopinda mubhutsu dzeZANU-PF. ZANU-PF ndogara ndichitaura they don't care about anything besides power and looting. ZANU-PF they don't even care about their own supporters. Dai vanga vane basa nemasupporters ava vaiti chingwa chedola kumunhu wese kana une card reZANU-PF chingwa chiri kutengwa ne50 cents but havana kana basa nazvo zvese izvozvozvo. Saka ukatongotaura kuti une nzara hausi kushanda uri kuda basa kuZANU-PF wakutonzi nana Apostle Makore uri kutuka you are undermining the president. Who is Makore? Who is Makore in ZANU-PF? Because we want to know who is he in ZANU-PF? Makore anozviti haasi kuZANU-PF anongoti ndiye murevereri. Hatina chatinotaura panapa totaurire chine munhu wekuti anenge asiri ikoko. Tikuda vanhu vari ikoko kuti maissues ayasvike sezvazviri as it is. Because it doesn't make sense kungobudawo munhu achingotaurawo achingotiwo nhinga akanaka akadai sokutsvaga jezi kutsvaga mari yechingwa. Ndozviri kutoitika. But zvinotipei isusu at the end of the day totara ma-real issues guys. Tikutaura nhau dzinoonekwa muState House guys ndo dzatinotaura. Hauzivi kuti zvivhiti zvedu zvinooneka here ikoko. Hauzvizive? Aiwa izvo ndozviziva. Ndozviziva. Makore vanotaura kuti hamusi kuziva zvamutaura. Who is Makore? Vanotanga tobvunza saka makutomaketa vanhu panapa. And I don't even know him. I don't have his number. I don't know him. Makore vamukutotaura ndeupi iye nyaya yekuti pazvivhiti totaura navanhu vakawanda. Anozviti Apostle Makore. I don't know him. Maybe nyango phone numbers totaura navanhu vakangowanda chete. Because kana ndikati munhu I don't know him ndikutaura zvokuti ngatitaurei kuti tikabvunza kuti who is Nick Mangwana toti permanent secretary of information, who is Daniel Garwe tobva tataura position yake kuti when minister welocal government and chichi totobvunza futi kuti who is Tatinda Mavetera toti minister of ICT. Saka tozobvunzana kuti who is Makore wobva wati chi what is just a pastor toti where is he chechi yake iri kupi unopa zere penopindirwa right tifambe nedirire kule church because I know Magaya now he's a pastor prophet whatever I know Makandiwa a fake pastor fake pastor ndopa and utaura Magaya ka is a fake prophet. Ina chaza ndanguzotesta mweya wake ariko kakuseri baba nenyadzerepi baba one thing unoziva kuti vanhu hatifunge ende vanhu tinovarairwa. ZANU-PF ndo zvainoita kana uchiisapota uchinakirwa nayo unopara mhosva dzakaita sei nasei hausungwe hauite sei. The moment you cross the line vanobva vaita sei vanobva vakubata. By now vanhu vese vangadai vachizviziva vese kuti ZANU-PF ndo mutactic wainoshandisa. So ndiyo same thing nenyaya yaGeza. Geza vaida kungoona kuti zvinofamba here vanhu vachiri kutida here zvakamira sei. Iwo nekubatwa kuri kuitwa vanhu paZimba kwaikuye unofunga kuti vakatadza kubata Geza here vafunga wakomana kuti vauda unomudzura. Nambobvira akambotsvaga but let me try to add someone I know kuti anogona kungodefenda Geza because isusu toda kunyatsokunzwisisa hatidi zozonzi vanga vachingobayirira vega ende tozoona kuti zvinonhikirina zvinoperera pa because chamarika izi nyaya is a serious matter izvi so tikatarisa madzibaba oshanduko maroro nezvino vanyanda kuchipatira madzibaba oshanduko. Ndakazvinzwa but nhasi ndainyatsoita setup yangu yestudio ndimhanye nenyaya idzi but ndichatozoita follow up nonzwa zvakamira sei. Zvinhu zvinonzwisa tsitsi and you look at madzibaba eshanduko nana baba mudiwa veve vanhu vatori passionate about their country, vanhu vatori nemoyo, vanotopinda nemoyo muzvinhu zvepolitics. But vanhu vakaita sana Nick Mangwana ana Geza ava they are just there for money making scheme kuti vadye iwo nemhuri dzavo. Angapinda munhu adonha hanziyo. I don't know, maybe vanenge vachipisa because number dzedu dzinovhundutsa. Ufanira vamwe vakomana it's not that easy. Vanenge vachipisa baba.
who is that kuli and 0.5 yo panapa chipisa baba bana vanofanira kutoziva, vanofanira kutovhunduka because wave ratoda kufamba naro baba tatoda kumbogadzisa nyika pakutopisa kubva kumaprofita baba, takuda kubva kwese koko kusvika kun'anga dzefake mapoliticians ari kubata vana zvibharo vese tiri kuvada vanhu ivavo. So holi chimbomira mbichana timbotara pauya elder panapa timbonzwa kuti vasanganise nenyaya yaComrade Bombshell Geza so that vazokomenda indamboita mute. Alright, elder makasimba here? Simba makadiwo. Tinofara mukutaura na DJ Holly 0.5 Creative Studios. DJ Holly makadi. Aiwa, ndiri nani mukoma wangu. Panapa tine nyaya yakandwa neDaily News 10 minutes ago. Zviri kutaurwa navagarwe kunzi ZANU-PF should consider pardoning its former Central Committee member Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emmerson Mnangagwa's authority and promoting factionalism. Ameno timunoiona sei? Saka apa vari kuti vanoda kudzokerana, vanoda kuti vaGeza vadzokere kuZANU-PF. Exactly. vaGeza havana kupusa ka. vaGeza vakangoisa rutsuka rwavo, kana vari mumwena ngavagare mumwena imomo, kana vari kuSouth ngavagare kuSouth, wherever kwavari ngavagare ikoko, because the moment yavanongopinda kuti vabudikira vaGeza vanongorera mujere. But vaGeza vakabuda here kuZANU-PF because according to my understanding on another interview na Blessed Mhlanga vaitaura kuti hapana anondidzinga kuZANU-PF, chinhu chedu. Ndo zvimwe zvinoti unoona chinhu chinotinetsei kana ZANU-PF ichiapologiza sezvavari kutaura kuti vaapologiza vanoda kuita reconciliation kuna vaGeza. Pane pavakambopindura navo here vakataurirana kuti tanetsana iwewo nesu, kana kuti vaGeza ndo vaingotaura. And vaGeza vachitaura vanga vari mouthpiece yenyika, because hazviri kuti zvaitaurwa navaGeza zviya tanga tisingazvizivi, but tanga tisina chite zvivindi zvokuzvibudisa kana kuti tanga tisango kuzvibudisira nokuda kwokushaya maresources nokushayavo security nokushaya zvivindi. Saka kana vachiapologiza, ZANU-PF ichiapologiza, meaning to say they are agreeing kuti zvakanga zvichitaurwa navaGeza ndezvechokwadi. Saka vazviita here to the nation, kwete kuna vaGeza. Ngavauye kunation votaura kuti zvakazvitaurwa nehama yedu zviya, muono wake taugashira. Saka tiri kuti isisu from today onwards chigananda ngachisungwe. Tiri kuti isisu from today onwards 2030 tabvisa. Tiri kuti isisu from today onwards munomutapa chakazodero yabva. Tiri kuti isisu from today onwards zvese zvaichemwa zvichemo zvamakanga muchibhozi vaGeza vaiuya vachiti ndatumwa nemhuri yeZimbabwe ndizotaura ABCD. Saka zvese izvi taakuzvitanga taakutoita tiri paground kuita, kwete kuti vataure vachiapologiza vaGeza, nokuti vaGeza pavaiuya vakanga vachiuya kuzochemera nesuwo, nokuti zvavaitaura nanhasi tiri kungozvitaura tinongochemawo tiri mazviri, hapana chatiri kuona chakachinja. Saka vaGeza vanenge vasina kupusa kuti vanoapologizirwa zvinhu zvisina ungaapologiza iwe uchingondirowa nemambama DJ Holly wondoti but Mudhara I'm very sorry apa Mudhara I'm sorry, I'm very very sorry, please forgive me. Zvinobuda zvibude, but chigemu chacho kamanje chiri kunetsa nechekuti ndecheZANU-PF chete, hachina vamwe vanhu mukati, ndezvekumba kwavo ikoko kwavari kunetsana. And ivo vaGeza is on record lying to the millions of Zimbabwe vacho vamuri kuti vakavatuma kuti vauye kuzotaura zvichemo zvevana veZimbabwe. And vana veZimbabwe vacho vakatuma vaGeza vakanzi budai muende mumastreets, vakaregedza kubuda, meaning to say kuti vaGeza ka vanga vangoripo kuti vaite zvinhu zvinovaitira ivo nedumbu ravo, because ukatarisa mainterviews aBlessed Mhlanga vaitaura ndotodawo zimota, ndotodawo mabodyguards, ndikutodawo kupinda mukati imomomo.
Emerson tisu takamuisa ndakabvisa 4 million yangu but vakazoshaya chekuluma manje. Saka kuti titi Vageza vanga varipo for the whole nation tete akutorasika, ngatitange tawirirana kuti Vageza vakanga vachida kudya vasiri kudya, vakazoona kuti mukusadya kwavo kune vamwe vana veZimbabwe vasiri kudyawo futi vari kuda kudya. Ya ipapo ndipapo DJ Holly, but deno kuri kuti vana veZimbabwe vakatevedzera zvakanga zvichitaurwa naVageza. Paripo pamwe pokuti wakagara panonyanya kudziya zvokuti wakubuda ziya, then wobva waudzwa wowana munhu anokuti ayo mugarire wawakaita uyu deno wanga wati swederi nechekunoku kunenge kune kamhepo kari nani, dangwe munhu iyeye ari enemy yako unotombosvika paunoona kuti but rega ndimboswedera ndione, wonzwa kuti apo shuwa kune kamhepo kanopfuura. Varume patigere panopisa pokuti nemamirire azviri kuita nechimiro chatiinacho, kana deno takanga tapinda mumastreet, of course zvainde zviri zvinhu zvinonzwika zviri nani. Nyaya dzana 2030 dzavomana, kana mukaona situation yatiinayo haisi nyaya yavamunangarwa kaiya nyaya yana 2030. Wozva vamunangarwa pavari vakadya kare vakaguta, ende ivo vanotoshuvirawo kundogara pasi vodya pension yavo vakagara mupurazi mavo kana wherever kwavanenge vari. Asi nokuda kwevanhu vari kumberi uku vanodawo kudya vasati vadya vasati vaguta, ndo vanoti kuti titozodya ngatingototi mudhara ye because tisiri padhuze ngaarambe aripo titomuti zvaari kuda izvo ndizvozvo. Kana mudhara uya oita so ondoti bhenengufungwa kuti dzapinda, vane kavanongomutsa kokungoita kuti vanhu nese munobva mati moconcentrata neikako ivo kuvane vachitongoluta zvavo zvichitoita tichiconcentrata neikako. Zvinova kuti idzo nyaya dzana mudhara Geza idzi, otherwise dzinongova nyaya dzokuti timbo pane chavanoona chinenge chinoda kuita sokuti vanhu pane pavanoda kundovhurika njere pokuti vakangopati papo dziu mvura inobva yadeukira mumba. Saka vanoda kuvhara buriro rokuti zvisataurwa, titaure zvisinei nesu, hazvinei nesu zvana mudhara Geza zvokuti vanoda kuapologizana, ngavaapologizane ikoko. Exactly right. Muchirongo tabatwa na baba vakuru comrade Jeff Judah chairman panapa pane nyaya hombe ndatirega ndingokubata indoziva kuti munenge muri busy, tungoti 2 minutes. Hanzi naGarwe ZANU-PF should consider pardoning its former Central Committee member Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emerson Mnangagwa's authority and promoting factionalism. Ndo mashoko ari kubva kuna Garwe aya, ndo nyaya yatiri kuzeya panapa pa.5 Creative Studios nepaCoolent TV. Munoti chii nazvo mukoma Jeff Judah chairman? Makadi nese muri panapa online muri yese Zimbabwe yakateerera nevachateerera. All right, varida kuti Geza adzoke kuZANU-PF. That is the mission yavanayo, ndizvo naika kana exactly. Ndizvo zvanzi ngati muregerere. Ari kuproposa ari ani as a member of ZANU-PF Central Committee or an ordinary person or somebody outside ZANU-PF. Akauya nepfungwa iyo ndiyani? Mashoko ari kubva kuna Daniel Garwe kuti azikanwe nemaZimbabwe anozikanwa saani? Anozikanwa semember yeZANU-PF. Amene position yake ichivira kule ndi position yaGarwe ndechiko. Ya varimo mumandikini apa Central Committee. Central Committee arimo Minister of Local Government zo. Chairman futhi wamandikini pavana nokuwa mamota vaya na chivayo 10 vaya chairman we province. Kuweza kuona chiwenga chairman. Okay. Saka ko vanhu vakazova suspicious kuti takambokuudze kuti once a person is a ZANU-PF member, he will be always a ZANU-PF member. Ko vanhu vakazotanga kupa examples
ekuti takamboona Timbias akabva kuZANU-PF akaenda kuMDC Alliance zvozikanwa nemunhu wese pati payakanzi yabhuroka isisina mari ndobva pasi ndobva enda kuZANU-PF. Ndarageza, the first thing chatoda kuti tibudirane pachinhu ndechekuti haana musi wani waakati pasi neZANU-PF. Machi yaakadedzera mumwedzi waMachi nemuna October, handitika takamukumbira isusu takati mundaraunda muda kuti vanhu vabude mustreet, everybody ari kukunzwa uye everybody he seemed to appreciate you, but people vakamirira kuti muti pasi neZANU-PF. Makasati pasi neZANU-PF muchaenda mega uko kuMachi uko. Vanhu vakanditunga vakati Jeff Judah iwewe uri kuda kukanganisa vanhu. Traura akandituka akati iwe toda kutokubaya injection. Ndakati handisi kuramba kubaiwa injection, ndiri kuti chinhu chekutanga people should not be deceived. Vanhu vanofanira kuita zvinhu zvavane chokwadi nazvo nokuti vanhu vaneta nezvinhu zvinongomuka zvichingoitwa ngemoto wemashanga. So Ndarageza ndobva auya zvechokwadi ndobva adedzera million March. This time his word was more stronger. Vanhu vakapromiswa action, which is good. So tapromiswa action tese tati ready. Inini ndaingoda kuti Ndarageza angoti pasi neZANU-PF ndotoparticipate awo. Kana ndichisungwa sezvakati ana madzibaba oshanduko kana kusangana nerimwe dambudziko ndisangana naro, asi ndichiziva kuti I'm fighting along munhu asisati ZANU-PF. Now iri kutaurwa naGarwe yekuti they want to bring back Geza. Zvakuita sezvinonzi Geza akamboti handichadi zveZANU-PF. Geza akati hamundidzinge muZANU-PF because I'm one of the co-founders. Saka matauriro aGarwe ada kuonesa kunge iye anga ane mandate here nevamwe vari muZANU-PF yekuti they cancelled the membership yaMndarageza. Mndarageza was in the ZANU-PF member in everything. Mndarageza akashandira musangano weZANU-PF kudarika vana Garwe. He was once an MP. Ndarageza for Sanyat. Ndarageza himself akarova vanhu vakawanda, akakuvadza vanhu vakawanda vakaremara achivarovera kuti be members of ZANU-PF. Panyimo munoona makadarika paSanyat on the road uchienda kwaKoirana pane panonzi Panyimo aita road block ipapo vairova vanhu zvisingaiti. So Ndarageza anototya iye kubuda kuZANU-PF because vanhu vanozoti iwe Mndara wona takaremara, iwe Mndara wakatituma kuti tirove vanhu tichiti joinai ZANU-PF. Zvino nhasi mabuda muZANU-PF zviri kufamba sei? Nekuti makati kana kwakapisa munhu abude muZANU-PF, kana kwakatonhora kwakanzi munhu abude muZANU-PF, kana kwakafiwa ZANU-PF hamubudiwe, kunyange vanhu vakaita varombo ZANU-PF hamubudiwe. So Geza proved that kunyange asingade Mnangagwa iye muZANU-PF haadi kubuda. So ndoda kuti tingoonesana kuti nawo iri kutaurwa naGarwe ko vanhu vakazobatwa nepfungwa yechitiko chegore rekunana 1989-1990 pakafomewa ZUPU naTekere. ZUMU yafomewa naTekere, nyika yese ndokubva yaenda kunani kuna Tekere. Vanhu vakapfeka matisheti eZUMU, vamwe vakakuvadzwa, vamwe vakapona. Few hours before election abva ati Tekere ndobva ati handichadi zveZUMU ndakudzokera kuZANU-PF. So varumeka zvinhu zvamurida kutanga kaizvi zvinoda kutangwa nanaGarwe kaizvi nanaGeza handizoziva hangu, but Ndarageza akada kuita matambiro akadai nevanhu achafa achipisirwa mumba. Sezvo ZANU-PF iriyo iri kutonga pamwe vane rimwe simba rekuchengetedzana, but it is my opinion. Aminoti anenge akufambira kupi Ndarageza? Handi makaona here Chamisa paakaposta tsamba paFacebook yake achizviadresa as the president. Makaiona achitaura nawe kuTanzania. People are so angry about Chamisa. Makaiona? Takaiona. Yeah, if you look on all the contents you'll find more than 99%, tingangoti 100%. Yevanhu vakadaira, they were not members of ZANU-PF. Vanhu vaida Chamisa, vanhu vaisapota musangano zviri heavy, zviri harder. Handitika
ndobva vadisappointika. So Geza kana ati ari kudzokera kuZANU-PF anambogara anga akabuda, vanhu vangu vachingoda kuona kuti akubuda here muZANU-PF kana kuti haasi. Saka izvi kutaurwa naNagari izvi tinomuziva Geza ari munhu weZANU-PF, akawana purazi raanaro kuchakupai nzvimbo yacho nelocation kuSanyato, akawana purazi, akawana hotera, akatora mombe dzevanhu in the name of ZANU-PF. Saka akangoti haashandi ZANU-PF chete. ZANU-PF the next morning they will also charge him kuti baba mune mhosva yekutora mombe dzevanhu. Anti dochi game chavo kune dog eat dog police. Saka uyu Garwa uyu matauro aari kuita aya vanogona kunge vachiona kuti Mudharageza akapedza basa ravakamutuma, so vanenge vachida kusanitiza because vanenge vachiona hazvizoita kuti angofuma achinzi akadzokera kuZANU-PF zvoita sezvinonzi akadedzwa. It is my opinion. Ndisingazivi kuti vamwe vanoti kudii. Right. Kulendi uri kupaona seyapo? Ndiripo, rekedza tidzosere kuna mudhara wedu Mujibha chaiye kuti anotiwo kudii apa. I think inini nyaya yataurwa na Comrade Jeff Judah ndiyoyo. Ndo zvanga ndichingofungawo zvokuti kana iye Mudharageza akapusa kana kuti ukaona achinda iye achidzokera toziva kuti munhu wavo wanga akatuma. Asi kana ari munhu uya wokuti munhu akanga angozvitangirawo nyaya dzake achifungidzira kuti pangabuda choruboshwe nechokurudyi, don't think kuti anodzokera. Haadzokeri because handiti pane example yauyu minista uyu wokunzi akanyangarisa maTV akadzoka akagashirwa akatonzi yeye aenda kuState House kundosangana naPresident, tikati mutengesi watouya watodzoswa kuti agotengesa nevamwe vake vakanga varipi nei, but akangosvika akabatwa zvikarova. Nanhasi unongokwesha arimo, takatombomuona achinzi wabuda ari muchipatara. Saka zvinogona kutongomuipira ameno vanenge vanoziva vanochita kuti zvinhu zveZANU-PF varume iko zvinezvi. Tikatarisa uyu unonzi ani uyu Muliswa unongobudawo achingopopota, haasungwi. Unodaidzira kuti ndiri kutukira vaChiwenga kuti vari kuandamaina mapowers apresident, of which vaChiwenga vane right yokuudza vamunangarwa because ndivo vice wake, ndo mutevedzeri, vane right yokutendekana nekuda kwesimba. But iye kuti anozomira pakati apa achitendeka vice president ari ani? Saka unongozviona zvinhu zvacho zvemuZANU-PF zvinonzi musatuka baba, asi mumwe unenge aine right yokutuka baba. Musarova mai, asi pano mumwe anotenderwa futi kurova mai vanhu vacho vachinyarara. Saka havanzwisiki, vari confused ivo mumisoro yavo. Right. DJ Holly tabva tatsikwa nababa vachinogurei futi on the line. Saka gara vasanganisa baba vachinogurei nenyaya kuti vangoisawo pfungwa dzavo ipapapa kuitira kuti pfungwa dzavo dzonzwikawo nevamwewo makomrade panapa. Baba vachinogurei maswera sei paline? Tagara tina Comrade Jeff Judah, tina baba vedu Mujibha chaivo vakarohwa Mujibha muhondo, kwete zvekunyeba, kwete zvekupotokopa. Point 5 sangana nababa vachinogurei vadzivise nyaya iri kuitika izvezvo. Baba vachinogurei makasimba here? Ndinosimba baba makadenyu. Aiwa, tinofara. Panapa pane nyaya tangoti tingonzwa mativi akasiyana siyana iri kutaura iyo kuti izvoni Vageza pana mafona iri kutaura izvoni kuti ZANU-PF should consider pardoning its former Central Committee member Blessed Geza, who was expelled from the party for undermining President Emerson Mnangagwa authority and promoting factionalism. Those are true kurukura panapa timbonzwa rutivi rwenyu kuti muri kuti chiiwo nazvo kuti Vageza vakunzi ngavachiregererwa vadzoke kubato ravo reZANU-PF. Torai chitauriso mutaure zvenyu baba Chinogwire.
Chokutanga regai ndikwazise mukoma wangu Jeff Judah. Long time ndisati ndanzwa kana kunzwa nezita rake kana kuti kusangana like that. Ndoda kuti kare vari pano vakabata mishini even Bakulient nevamwe vese. Regai nditsanangure panapa ndichiti anditi nguwa yataitaura including especially that my brother Jeff Judah aigara achitsanangura nezvenhau yevanhu ava unhu hwavo. Ndaigara ndichitaura inini vanhu vachiti baba chinogurei vanopenga, ndichitaura kuti vanhu vezano havasi vekuteedzera, vanhu vezano havasi nekuti takazviona kuma 1990s uko Tekere aizviitwa izvozvizvi. Tekere aita sekunge ariwo zanu PF, but kana maelection achinga akusvika Tekere aizoguma akunzi aiwa tabatana taachinhu chimwe chete, akazvita 2 terms Tekere. So now haisi nyaya yekuregera kudzora kuzanu PF. Indegara kuti wana uyo anonzi aniko uyo ningirino iyo wamuri kutora mudhara kugeza pane triki dzaiitikwa paya. Yanga iri mobilization. Geza it's a member of intelligence, former intelligence yeZanula forces. Saka Geza paya akanga achishandisa nekuitisa vana veZimbabwe. Ine ndakagara ndichizvitaura but taizojoinira masi kuti inokutora sokunge uri mudictator kana kuti sokunge uri kusapota madictator kana kuti sokunge uri mutengesi kana kuti usuda democracy. So taizojoina kusapota masi kuti urege kuwa munhu anobuda pane vamwe. Asi chokwadi chiripo ndaigara ndichitaura kubvira nyoka yemabhuna aripo kusvika nhasi demonstration iripo paground hapana chinobuda. Vageza munhu akafanana nekuti anga achishandiswa pakuvhiringidza nyaya yekubanga iri pivayashira kumhanyisana nenhau yekuti revolution Geza nyoka yema so and so forth. Nyoka yema Burundi anga apandukira bato chete, anga kutorwa semudistance sana Gwasera sana Jonas Savimbi sana Mozambique avo narifoneza vakashandiswa nezanu PF kupisirwa imba kuya kwese nezvaitwa zvese zviya. It's a propaganda system. Panga kusiri kupisirwa imba kuya Geza ari kutobhadharwa mari kana nanhasi unatotambira mari svinu inovaka zvinhu izvozvo times 5. Saka vaGeza vaishandiswa nezanu PF zvinezvi. Nyaya iri kutambira pakati paMunangagwa naChiwenga. It's a propaganda system because Chiwenga dai anga ari munhu munhu akazvimirira asiri paunhu hwezanu neunhu hwaana Munangagwa. Chiwenga chinomukonesa kuti abude makumba ake muzanu PF chii dhani kurwisa achida kubatana nemasi kana kuti nema-oppositions akaisa rimwe gumbo kuzanu rimwe gumbo kuopposition kumasi kunyika. So Chiwenga vanhu vari kushandiswa but vanhu ava vanhu vari kudominata vari kuzivana vakapuwa bhegi remari. Vana Chiwenga havasida kutonga nyika ndezvenhema, vari kuda kusiyira zvifana zviripo. Ivo vakatopedza chinhu china naMunangagwa vari kugadhisa nyaya yekuti vasiyire vafana vanozovachengetera mapasero avo nefamily dzavo nevana vavo, ndo vanhu vavoda kusiyira. Saka vana Chiwenga it's not genuine independent or genuine warrior ari kurwira rusununguko. Inhema chaidzo kunyebera kutukana kunyebera kuita sei. Vari kuzivana, vangadai vasingazivana vachitambirana usiku here paairport, vangadai vasingazivana vachitumana here kunhingirikiri kuTanzania, vangadai vasingazivane vachifamba pamwe chete vachiita zvavamwe chete. It's a political intelligence yeZanu PF. Saka nyaya iripo ndeyekuti hakuna chinhu chinoitwa muzanu PF chine umbowo kana kuti chinoenderera mberi chinobudirira. MaZanu PF madictatorship. Kune vanhu vanoshandiswa kunge vari kutukana, kunge vari kupesana, kunge vari kurwa, but ivo vachizivana havo
dai chamisa Chiwenga naGeza vaida kuita demonstration chaizvo izvo, dai takaona mauto ari kufandi kana kuti vana Geza vakabhekwa nemauto, Chiwenga achisapotana nemauto, vana Vhariri achisapota chinhu ichi. Saka inhema yekuda kukanganisa njere dzevanhu, vaida kubvisa vanhu munyaya yeopposition, vaida kubvisa vanhu mupfungwa dzekurwisa nyaya yemaelection kuti varege kunyanya kuridza mhere nenyaya yekubiwa kwemaelection. Ende vanhu vese vakarelaxwa, vanhu vakashandiswa kadivhaidhana paground. Saka nanhasi uno vana Geza vapedza basa ka, hakunzi kuti kudegererwa kwete. Zvakafanana nenyaya iri fani yanhingikini uyo bishop wechechi uyo Magaya, kuti asungwa azodini, ahambofa akasungwa because ndo mapapeta acho e2030 ndo vari kurikuta vanhu kubva kumamasi kuti vaise vanhu kuti kusapota 2030 vatore vanhu kuvaisa kuna Mnangagwa. Hapana kwainoenda nyaya yaMagaya, nokuti vanhu madikiti inongomirirwa neZANU-PF nanatagwirei. Uyo mwana akarepwa mukadzi uyo anongobhadharwa mari uyo, otongotaura tofumata akataura kuti aiwa ndakanyeberwa ndakafurirwa zvatopera zvakadaro. So nyaya iripo ndeyekuti ZANU-PF yangaida kumaintaina power rekudzivirira pasi rese kuti vanhu varege kunyanya kutaura maningi nezvekubiwa kwemaelection. Vanhu vanga vari kudhimanda nyaya yemaelection nekuda kupinda murodhi. Saka ndo zvakazvidzirirwa izvozvo. Kupinda murodhi kwanga kuripo kwekurwira maelection kwakasiyana nekurwira kwana Geza kwanga kuchitaurwawo. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakaconfuswa long time. Geza ari kuZambiki anga ari kuintelligence, ari kuzanula forces nana Mnangagwa. Havana kubata futi zvokuenda paground kubata futi kavaruma. Vanga vari kuintelligence vachichengetedza bato, vari ndiwo madirector vachichengetedza bato, vari kuintelligence maCIO ebato. Saka Geza akashanda nguva yakareba mupolitibhiro mumembership ningirikini senate what ari intelligence organizer, vachiorganize vachitungamirira vakomana veintelligence. Saka dziya ndo dzinonzi politics baba. Geza akusi kuregererwa ba, Geza akudzoka kumba kwake apedza basa. Geza akuchidzoka kumba kwake manje. Zvakafanana nokuti vana Ngonzora vakanga vakudzokera kumba kwavo. Vese vanhu vaita pakuna vakudzokera kumba kwavo. Zvakafanana Muriswa akabata nguva yakareba ari independent, but akabata asi akudarozo. Nhasi uno Muriswa akudzokera kumba kwake manje. Ndo zvinotaridza kuti Muriswa vakakuzodhidha bato riri kudiwa nevanhu. Ya ndazinzwa. Ora tibachinogurei chimbomirai ndijana. Handiti muri kunzwa here? Ya ndapanzwa. Bachinogurei sorry. Muri kunzwa here? Ya tapanzwa. Hello. Can you hear me very well? Can you hear me? Mukundinzwa here? Alright. Yes, tukukunzwa. Hello. Yes. Hello. Tukunzwa here. Taida kuti vamwe vamboita vachibvunzawo mubvunzo kana vane mubvunzo kana kuti ndatenda hangu. Ya. Cheto kana pana nechimubvunzo kana kuti chekuwedzera even kana kuti what's the way forward futi toita sei toisa mapoliticians akawanda kuti nana advocate Nelson Chamisa the president, you know, handisi kuziva kuti toita sei. Comrade Jeff Judah abenotomira nemi pamubvunzo pati soshaya mushaye 1 or 2 chekuningina oro mudhara vedu jiba N1. Sorry, ndiravatira zvakanaka kuti mutore iwo vachamisa vacho nabiti nasikala vacho. Okay, all right. Mningina wakadi shinogure long time. Hello. Yes, wakadi mningina. Amero kuti ndiri kunzwika. Aiwa, kuno kwakanaka chose. Okay, all right. All right. Ndoda kutsigira mashoko angu zvitaura kuti mapenyu mashoko anorarama ndezvokwadi. Ndo chinhu chekutanga kuti vanhu musati vaita chinhu munofanira kuti maita background checking yekuona kuti vanhu vatiri kufamba navava zvechokwadi ndizvo here. Saka ndiwaona wapa a very good illustration yekuonesa kuti Geza ndiani aishanda sei. Zvino vanhu vese vakange vachikokwa paye kuti huyai kumachi, vazhinji nokuda kwokurwadziwa nekutambudzika vakati we have found a better option, a good alternative. Nekuda kwokuti vanhu vakanga vashayiwa kuti zvino voita sei, vanhu vanenge varwadziwa. Now vanhu vanopedzisira vodya zvinhu zvavasingade nekuda kwematambudziko. Ndofunga tinobvumburana ipapo. So tisati taenda pakuti toitei next, handitika ndatitarisei zvimwe zviitiko zvinenge zvichiitika.
Ndakafara inini pandakanzwa kuti Chamisa akabuda munyika. He is in the United States. Ndakati kana akagona kubuda munyika like that, it sounds good because you cannot fight ZANU-PF from within. You need to be out. Amen. Ndoma. Amen. Amen. So ndakati kana iye akabuda anditeka kubuda kwake kwainetsa but kana akabuda achiti ndakumboenda kuchikoro, I think it sounds credible, it sounds good. Kwandiri handisi kureva kune vanhu vese anditeka. But hatizozivi hedu kuti as time goes on ndio zvaakabudira here kana kuti iye akabudira nezvinangwa zvake. Although inini personally chinhu chandanyanya kushora kuna Chamisa inhau yekuti from my understanding I know that blood is thicker than water. Ndo chinhu chaindibata inini. Munoziva here kuti kunyange avo vanhu vane ukama but dzimwe nguva vanogona kupesana mumafamily zvirimo, muchechi zvirimo, kumabhawa zviriko, everywhere zviriko. So nhau yekuti mai vake ihama yekwaMunangagwa, vakaberekwa kwaMunangagwa, izvozvo zvakandirwadza inini, zvakandibata. Then tekuti tiri vanhu vanorarama panyika, pane pamwe pokuona kuti vakuvana nguva yeupenyu iri kufamba, handina chinhu, ndiri paposition yekuti sekuru vangu ndo vari kutonga nyika. Zvechokwadi mabhizinesi akapinda, pane pamwe pokuti unogonaona but sekuru ndo vari kutonga nyika, pamwe zvinhu zvinogona kudhakwa. So unopedzera wangopinda pane zvimwe zvinhu zvaunogona kunge usingafanirwi kuti kupinda. Zvawira vanhu vakawanda. Handitika zvinhu izvozvo. So inini zvakandipa kuti ndive nekusavimbika mahari. But paakabuda munyika ndakati it looks like things must change for good. Kwete kuti zvichachinja. Tinotozviziva as time goes on settled maybe apedza 3 or 4 months or 6 months ariko akutaura kuti no vakomana tiri pakati. Then tine this issue blood bath yakaitika kuTanzania. I think vamwe vari kuti over 2000, vamwe vari kuti mafigures anenge asvika ku 3000 evanhu vakafa. But kufa kwevanhu kuTanzania kwakakonzerwa naMunangagwa. Yes. Not the Zambia, not the Tanzanian government. Our government is responsible. South Africa, they gave them 60 million rand, if you remember, past the election in ANC. Ku Mozambique vakapa Frelimo mari, ku Botswana vakaendesa mari, ku Namibia kutaura zvinhu zviri on 30 zviri on records. Anditika ku Zambia they did the same, vachitsigira uyo akazofa kunzi Tendai Munyaradzi, mubumbu mukuru uyu Edgar Lungu. Ameno akazovigwa here, I think asati avigwa neke. ZANU-PF, huh? Sorry man, ZANU-PF mawani. So uyu ndatiende pana Munangagwa toda kuti tirwise, ndaticheke background. Mukadzi handiti kumusha kwake kuZambia oro ndewe muZimbabwe, whatever. Pane zvakabaitika pamadays efederation apa handitika. Mukadzi wayanzi Levi Mwanawasa, the late president, anotaura achiti murume wangu akapondwa naEmmerson Mnangagwa. Haana kutaura akawanda, akataura on public space, on television and on radio, not once, not twice, many times. Then tina Ian Khama, former president wekuBotswana, akati akapona nepaburire tsona achida kuuraiwa naMnangagwa. Then tina issue yekuti vamwe vanoti Mugabe was better than Mnangagwa, but we find kuti Mnangagwa is a system that was created by Mugabe. Anditika. So atingati Mnangagwa is worse than his father. No, atingadaro, because he is a system yakasiwa yagadzirwa naMugabe. Anditika. Although manje tinonesa pakati pawo varume vedzongo vanobheta kanenge kakupandukirana kana kakudii, but vane kamwe kakupedzana kupedzana kuri mavari. Alright. Zvatati isusu toda kuti what is the way forward? Ndatisakanganwe kuti we have got this beautiful brother Madzimambo Shanduka is in bus. Kana uyu achinzi ari kuenda kuZANU-PF, ari kumboti kuwoko dii pamusoro pevakasungwa kana pamusoro pevafamilies vakasungwa. Pamwe inini ndiri kumashure handisati ndanzwa
kune here vamwe vakambonzwa kuti Geza akati kudii? Ameno kuti imi muri pasocial media mune zvamakambonzwa here? Since Geza is silent, since all demonstration, now if the last demonstration is silent. Okay. Saka kana Geza ari silent, iwewe mfana wewe Chinogure, you've got a bigger responsibility. You make sure kuti iwewe, Andrea, you do something about all the youths here in South Africa. You must group them. Takutopana ma responsibility pana. Abakobana vandaite basa ravo remedzi. Iwewe dealer nema UPS. If you need the support titroona kuti taita sei, because if we don't rise up, isusu vacho varipo zvinhu hazvifambi zvakanaka. Iwewe ndoonoziva kuti maishanda sei nevamwe vari committed vari kuCCC and so on. You come together. Moti vakomana ndati samire whether vakuru kwauri, then mobvunzana ikoko kuti panoitwa sei. Isusu then we give all the support tifambe varume, because time is not on our side. Yeah, icho kwadi. So now iripo ndekuti vamwe vakataura vakati amabond education vamasa vakomana vemabond education vakazvarwa hunde yapera. So regai nditsanangure ndichiti ndizvozvi zvokuti kana vanhu vakanzi endai parodhi uyai tiungane, even all diaspora people, you supposed to kuti vanhu vanoungana panzvimbo imwe chete, nekuti vanhu vari kuZambia vaiungana, vari kuMozambique vaiungana, vari kuTembwe. Panoda a big mobilization inobva kuma-political parties ari muZimbabwe, anopa simba isusu vari pamedia vari kunze zvakare, anopa simba vachita in work together with the opposition party in South Africa. Party kune Renamo, kuMozambique kune Renamo, kuBotswana ndo zvinoita kuti zvipe simba iroro, nokuti zvinenge zvine rubatsiro runobva kuma-powers ema-leaders. Alright, Chinogure ndoda kuti ndikudze munin'ina. Ma-opposition political leaders mazhinji aya nevamwe vakanga vari mugovernment nevamwe vasati vakapinda mugovernment, ukavatarisa the multitude of them, mumwe nemumwe anobhilivha kuti inini I want to be the next president of Zimbabwe. Hapana anoti regai vamwe vaite. Uri kupanzwa munin'ina? You understand? So kunyange wakavaunganidza mumwe nemumwe anenge akaisa agenda yake muhomwe, muchiwirirana iye ane agenda yake. Saka izvozvo kazhinji zvinokuwadzisa vanhu kuti zvinourayisa. Saka kunyange zvine ngozi, but ndo zvinotofanirwa kudi kutoitwa. But it's a political business political. It's a business political. Yeah. Saka isusu vamwe tagara tisina chinhu, isusu vamwe tagara tiri varombo, tagara hatikaudwi kana kumbudzi kana kuimbwa, hatisi chinhu. We'll be willing kuti tichiziva kuti tikagara tisine chinhu, but ava vane zvimwe zvinhu zvavanoti vanazvo. Chinhu chekutanga vane ma-permanent interest avakanyora pasi vakatidza kuti havaregi. Saka vanhu ivava kunyange vakauya nemasmiles vachitaura kana chirungu vachiburitsa ma-certificate, hatifanirwe kuti tikangane kuzoti vanhu havane ma-permanent interest. But nyika ndeyavo, if they want to be the presidents, ngavaite, nyika ndeyavo. Chatisiri kuda vanhu vanotinhira vamwe. Nokuti ndakazviona muna 24 September panguva yeCovid taenda kuMessina uko, nemusi wa8 October tiri kuMessina. Anditi iwewe Chinogure unozoti kuCape Town kune vamwe vakatenga mabhasi. Isi chinzi titumire mavidhio nevari kuBritain vachisosa mari. Andi munoziva kune mabhazi kuCape Town. Tikutaura kwete mota, tikutaura vakatenga mabhazi. Understand? Yes. Isu tiri pabridge apa, takaita mudembe wemari, chimwe chikafu nemamwe mabhodhi takazopiwa nekuarmy yemuSouth Africa, vakati musataure kuti zvinhu zvabva kwatiri. So isusu manje katainzi mavidhio tiri paground ndididi, ndo pandakaenda neka 1400 kangu keredhi kamunoziva kai. Anditi the first time takaenda
imwe motikari, it was a Hyundai Accent yemwe lecturer wopavhao university apa ndetakaenda nayo, and the other guy who's late paakangoenda kuZimbabwe angonzi covid. I think you remember, right? So nawe amuri kutaura yekuunganidza vanhu, kana mati tiunganidze vanhu vari kuZimbabwe vanogona kuda kuparticipate, nzvimbo inenge yakanaka kuti timbounganidza vanhu vaite meeting. Maybe you might choose maybe Messina or Joburg or imwe nzvimbo vanenge vachida nyika yavo vanosimuka vanenge. Sorry, regai ndibatsire ipapo. Pfungwa yangu ndikufunga kwandakanga ndichiita since ndafamba mupolitics. Dambudziko riripo tine ma private dictator akafanana nokuti tine varume vakaita saana Biti, tine varume vakaita saana vana Ngonzora, vana mira ipapo, mira. Iwewe bangu wait chinogure. Iwe hauziwe here kuti Biti muMuslim. Aiwaka iwe mfana aumuone even mfuno pa vakatiza uko aida president anga sina kupfeka dress rake ndikahiti kamkofe ya musoro. Yeah, ndizvo. So do you trust? Atuda kuzataura nechoka dikawa. Pamsoro. Go ahead. Ndanga nchida kutidai so pane kwatakuenda kokuti tisakangana kuti vapana vatinawo handisi kuvashora bodo uyu mupana Kuliendi na Holly majournalist dzimwe nyaya dzatinenge tichida kuita tangaifana kudzitaura dziri so private zvokuti vanofanira kuzozviziva tichivaudza kuti chibudisai tikatanga kuti iko zvinezvi tichada kuzoungana tizodai CIO inobva yadirwa yekuti tinoungana takaungana neCIO yachona iyoyo. Yes. Saka hapana kwatinozoinda because vanobva vatotanga kutotumira zvavaingoita vana Kutekere izvo zviya nezvaitwa vana Biti, munongovaona vana Biti kuti wanga achingova akati futi papa Chamisa ondodai ndo vakazotanga kubudisa vana MDC2 MDC chakazoti isusu taakuda kuti taakuenda kumavhotsi. Saka zvimwe zvacho zvinofana kuitwa vanhu vakanyura vozobudikira kana taona kuti apa tinobudikira tichitongotema sezvinoita Rovambira. Ukariposhera riri koko rinonyura wongozobudikira rapauri rotema. Yeah. Mashoko ngaichitwa iyoyo then tinozokura side. Tozoikurukura paside then paone kuti pangaitwa sei nokuti chokwadi chiripo the election of Zimbabwe haifi yakasunungura nyika and even ma-reforms aya haafi akabudirira program yema-reforms haifi yakabudirira ndo nhema chaidzo nokuti ZANU-PF yakabhalanza nemauto, ZANU-PF yakabhalanza nemapurisa, yakabhalanza neSADC. Saka ma-reforms haafi akaita because iwa vana Sumu Saluwa huku Tanzania ndo shamwari dzacho ndo ma-members eSADC acho, iwa vanana Hichilema, iwa vanana neUET Kenya vana Ruto wesa. Saka hapana election inofa yakaitwa muSADC iri free and fair. Saka chitoripo ndechekuti isusu sevana veZimbabwe chiripo chandaikumbira inini kana tikazonzi tasangana kusaidi kuseruko, chiripo ndechekuti pari kuda vanhu vanotumwa straight kuhurumende, hurumende dzana Britain, vana Germany, vana Canada, vana Australia, vanotisvikira ikoko, vanhu vanenge vane mazita ari pamusoro, nekuti chiripo iko zvinezvi kuri kuda main power nesupport. Asi handisi kuti zvitaurwe pano but zvinji tichataurira ku, asi chokwadi chiripo ma-election Chamisa akawina zvokwadi, asi kunyange tikaita 20 elections pamberi hakuna opposition party inofa yakawina muZimbabwe. Vanhu vanosara vachingosara mumasango nemumakomo, vachingopinda mumajeri, vachingourawa. Chokwadi chiripo ndechekuti accept ma-political party ajohwina mashoko anenge atanga taura kuti taurei, accept ma-opposition parties kana kupinde mweya unenge weRenamo, mweya unenge wana negirikini vana uyu weAngola naJonas Savimbi uya zvinotibatsira. But kana zvichinge zvakadaro
hapana kwatiri kuenda, hapana chinobuda. So nyaya iripo ndeyekuti zvakuda pfungwa dzinobva kwatiri chete, kwete kumirira pfungwa dzinobva kuma-political members, leaders, kuma-political party. Kwakuda pfungwa dzinobva ivo kuwana vezimbabwe pachezvavo vakazvimiririra kuti tichita chinhu chinoita kuti kana ma-political party achizenge oda kujohwina vanozojohwina, ivo isusu tafamba taapamberi. So kwati chiripo tingasimbisana nhema, ma-DJ achitaura achidini, tikakwenenzve maprofesa, mainjiniya, madokta, hakuna chinobuda kunyange makaita ma-PhD, kunyange makaita politics dzakaita sei. Chokwadi chiripo muZimbabwe hamuna election inofa yakabuda, inofa yakaita zvini free and fair. Chokwadi chiripo ndechekuti pfungwa dziri kutaurwa naJeff Judah ndo pfungwa chaidzo idzo. Vanhu vangashora kuti pfungwa dzamangita dzakashata, kukwadzisa vanhu. Hakuna nyika yakauya isina kudeuka kweropa, isina ropa mukati kana kurwa. Hakuna kana mukatasa kuIsrael kuri kurwiwa, kuUkraine kuri kurwiwa, kuDRC kuri kurwiwa, kupi kana Mozambique. Yes, hakuna even Zimbabwe yachona kuti varungu vabude vakatota kutorwiwa. Saka chiripo ndechekuti ngatigarei pasi tiite zvinhu zvine musoro, kwete kuita zvinhu zvokumwa tii. Alright, ndoda kutsigira pamashoko ari kutaura tichiti although program iyi yakanakira maZimbabwe, unoziva here rangarira kuti Gambakwe mazuva akapfuura akati ada kugadzira government in exile. Then mazuva akapera futi kuseri uko Hope Weshing'ono akati ada kugadzira a government in exile. Do you still remember? Yes. Then tina Brett Muveti akati arida kugadzirawo futi a government in exile. Varangana E3. Then Job Scala akagadzira inenge NGO here anyatsonzwisika, anyatsonzwisika kuti inonzwisika something like that. So wakada kutarisa manje background yevamwe vedu much. For example kuti Gambakwe ane history kuti ndiye akatengesa vanhu paboard apo ipanhau dzekuti vanhu vaibhadhara ma300 kuti vapiwe ma6 months or 1 year muSouth Africa. Handiti tiri kuziva pai. Right. Akatengesa vanhu. He is also in diaspora, but nhasi ari kutaura kuti vanhu vaakatengesa ada kugadzira navo a government in exile. So it's a difficult thing kuti timu trust. Then we've got this guy Hope Weshing'ono is in the UK. Ma-properties ake mazhinji akamaita panguva yakange ari a darling of Robert Mugabe and ZANU-PF. Anditika ndobva azombouya kuopposition, ndobva azodii, but ane dzimwe futi nguva dzanombovati akafuti, but iye anoramba achiratidza ane kamwe kakuda futi kaanoita love yake kuda ZANU-PF. Omboratidza kuti is not comfortable nekuti akambobvarwa majeri, hazinzwisiki. The reason yakanga akavharwa mujeri Ching'ono, I support maningi G40. Sorry nemashoko andichataura achagumbura vamwe. G40 yange yakanyanya kuwandira vanhu vane background yekuti vabereki vavo vane origin yekuMalawi. Locust yakanyanya kuwandira vanoti vabereki vavo vakabva kuZambia. Saka muchiona Temba Mliswa, Tungwarira muZambia nati muZimbabwe kwavakabva. Mnangagwa vakadaro handitika, but tinongo generalizing tongovati vese machawa, but we consider them maZimbabwe nekuti hamene zvakaitika takazongonzwa chinzi mutauro wechichawa wakurecognizwa kuti mutauro uri official mukati menyika yeZimbabwe. I have nothing against that, handinei nazvo izvozvo. So ndiri kutaura ndichiti function yechitatu yaida kucreatwa naChiwenga mwana watete wangu wakazvarwa naKoni wokwachiri mamunga. Hatikutaura zveukama zveblood. Baba vake ndeve kuMozambique, musazonyeperwi kana mwana anganyepa. So kwandiri muzukuru, but ndio kuMozambique. Function yake yaida kubika, yaida kugadzira, aida kuibika nemaZimbabwe vese vakanga vari muarmy vakatsvairwa, ndobva kwasiwa iye kureva kuti nemamwe mazwi it doesn't exist anymore. I think ndikubata ndijana koma Judah pane pama tinoita kuti tichitaura saizvozvi vanhu chokwadi. Inini handigoni kukomenda hangu nyaya yaChiwenga nekuti handina ruzivo rwakakwana nayo, asi kuti chandinoziva ndechekuti vana Chiwenga vanobva pahwedza apa, vana Songo bvudzi chena. So zvokuzoziva kuti maybe
saka ipapo handigoni kupupura zvangu zvinhu izvozvo. Allo. So tinoda kuenda panhau yekuti kana tati tiri kuunganidza vanhu. Yes. Tikukunzwa baba Chinogurei, you can go ahead. Anditika. Kana tati tinoda kuunganidza vanhu vese, varume ava zvinoita here kuti tivatsaure kana kuti ndavauye vouyewo nepfungwa dzavo, vana Brett, vana Ching'ono, vana Gambakwe, because isusu vamwe achina unoziva kana uri murombo ka shoko romurombo harinzwike, ivo vane zvinhu zvinobatika, vane better influence than us. Isusu we can be trusted by the people, but vanhu vazogaya kuti hatimiri harina chinhu, tinotosiyirwa izvozvo. Ndosaka muchiona kuti this anonzi Professor Lumumba uyu wokutaura chirungu maningi ane musoro wakada kunochaya mabhichani, ndinomufarira maningi. Mumutani Professor Lumumba akakambira kusha kwake kukinya, handitika, achitaura chokwadi vanhu vese vanomurespekta, but vane mari manje vakangouya vakasingobvisa mari ndobva vatovhotera ane mari, ndobva aruza nemadhigiri yake nerudo rwake rwekuda nyika. Saka isusu tiri varombo. Saka kana tati isusu tinoda kugadzira structure, ndatibvunzanei kuti Zimbabwe ichinzwa kuti tinogadzira structure yevarombo here, yevanhu vese here, yakaita sei? Ndo pandataura paya, sorry dai, ndo pandataura paya kuti pakuda kuronga marongero mamwe, asi chinhu chandinoda nditaure kudariri pano ndechekuti icho dambudziko ratapinda mupurogiramu dzedu kuti dzifeila kana kuti tadze kubudirira pane zvatinoita ndezvekuti inini handiwimbike. Jeff Judah unopedzisira vakunditya, unopedzisira vamutengesi pandiri, ini pedzisira ndamutengesi kuna Jeff Judah. So mukata ana opposition una vasi vanhu vekutrusta, even mukatasa manje zvaitwa muchigubhu chainzi revolution ichi, tarisai masungirwo aitwa vanhu, mune bvunga mupopotora ana Saruwaka mukati naana Stola vakomana vari kufamba machana rusiti mageneral nechine vamwe vesava, but that people it's recruited under Zanla department G40 or Zanla that side. Sinoti havasi vanhu vari pachena chaivo vanoita kuti vakamira papi, ani muri kupaona chonacho, but vanhu vakapera kusungwa, vanhu vakapera kuita sei. Saka panotoda a good agreement. That's why maona even iye Chamisa vainzi uyai tibatane nemamwe mapato. Chamisa ainzi uyai tibatane nana Chiwenga, ngavauye vabatane nana Chiwenga. Chamisa aitoda utongi, toda masignature anobva kune dzimwe nyika vana mutongi right. Kuti kana tarwisa tasenda pamwe chete chazomba government yakadini tichazoshanda sei. Mangu airamba kubatana, vamwe vairamba kudaidza dzimwe nyika, zvakakonzera kuti nanhasi uno patadzika kwemapato kwacho, kubatana kwemapato kwanga kuri kwokubribana. Saka isusu kana tichitaura like that mukoma Judah, haisi nyaya yekuswededzana padhuze kana kuti yekubribana, but tinenge tichida kuti tinyatsopinda in deeply paground kuti tigone kupinda mukati mevanhu, nokuti vamwe vacho isusu right. Baba Chinogurei, nokuda kwemarecords sorry Baba Chinogurei, so especially rimwe timu ramuri kutaura tikutaura kuti ana Gambakwe vesa Gambakwe vanhu vane madoubts naye zvakanyanya. Saka chokwadi chiripo, especially vanhu vakaita sema DJ ava, vana DJ Hall ava, vana DJ Kuliendi navamwe vese even vakomana Jonas Wechiwaya, havasi vanhu vekutrusta stereki. Vanhu ivava vanhu vebusiness, vanhu vemachannel vemabusiness, vanoziva zvakawanda stereki. Vanhu ivava vanobudisa information, vanogona kupinza information, nokuti vanoda kuti machannels aite mari, vanoda kuti naivo vaitewo mari vadya vachiguta. Saka vanotsvaga zvinhu zvinovapa mari, saka zvinhu zvinopinza mari mumachannel. Kana dai Baba Chinogurei vakafuma vachiitira ndowe paroad apo, vanobudisa history iyoyo kuti nyika izive kuti Baba Chinogurei vaitira ndowe apo, zvinopinza mari muchannel. Saka chokwadi chiripo ndechekuti utengesi hausi kuonana Baba Judah. Even ivo vakomana vatina vava vana Kulienda vanogona kutengesa futi. So kuti tinotarisira kuti vanhu vade nyika yavo, vanhu kuda nyika yavo. Saka chinotarisa kuti zvinhu zvibudirire inyaya yekuti vazhinji vanozomhanyira kutsvaga mari pachinhu charongwa, votengesa vamwe vanhu, vourayisa vamwe vanhu. Saka panoda a big agreement, a big agreement. Kana tingatawirana taakuita zvinhu izvi tichataura tiri parutivi noti pano, then poita a big agreement inenge ina vana mutongi gava, vana maenzanisi.
Right, thank you. Vamwe vanhu vanga vakadai pakashayikwa dzimwe nyika kana mamwe mapolitika vedzimwe nyika kuti vamwe vanhu vanozikana munyika vari neutral. So panoda kutoita a beginning chaicha yakakwana nekuti tega hatiwimbani. Andini muri kupaona ndinodzoka ndo kana kuti Jeff Judah afunga chinogura yauda kundipinza musungo. Right, baba chinogurei muri kundinzwera. So nyaya iripo ndeyekuti chinotadzira muZimbabwe nenhamo nehurombe tavanhu vakungotera kutsvaka panenge pakanuna. Saka ndikangonzi Jeff Judah nda kumubata tokupa mari ndakutotenge uraya kuti sati kubudirira ZANU-PF iri kubudirira because zvinhu zvayo haitengesani, zvinhu zvayo inongoita zvinhu zviri pachena. Saka nyaya yekutanga iripo ndeyekuti upapeti koma Judah ende dare riri pano. Nyaya yeupapeti ndo yanetsa pavana vemuZimbabwe kuti zvinhu zvese zvisabudirira kutadza kukunda ZANU kana kurwisa ZANU. Zvomunoona vana Ngonzora, vana Shabangwaya, vana Madhuku, vana Biti havasi vanhu kuti vachatonga nyika, but mukazvitarisa mapolitical party avo it's a business political party. Havasi vanhu vari kutsvaga zvokutonga nyika vanhu vaya. Even Poland yakaumbirwa ofans inyaya yekuti kutsvaga mari. Saka ichokwadi baba chinogurei mukuti nzwere. Yes, baba chinogurei. DJ Holly, pata mic. Yes, ndiripo. It's over to you, DJ Holly. Right, gentlemen, tamu 1 hour and plan yedu yanga iri kuita 45 minutes tingoonesana nyaya yageza, but nyaya dzacho dzazopfuurira kusvika mukati. Chinova chinhu chakanaka kuti makomrades anombogara pasi achikurukura achionesana. Saka ndichangosiyirawo 2 minutes kumagest edu mukoma Jeff Judah, baba chinogwirei namujiba vambotaurawo maonero avo tichibva tavhara chirongwa. Kutanga nemi mukoma Jeff Judah. No, ndofunga vanhu vese vekuZimbabwe vakazviona kuti hapana geza hapana chiedza chakanaka sezvo airamba iye kuti pasine ZANU-PF kwete kuti vanhu vairamba kupinda mumastreet. I think people they are more than ready neupenyu hwavo nemaresources avo. Right, utungamiriri huripo hwemamwe mapuka akasiyana-siyana ndoziva kuti vanenge varipo vanouya pakulenti vachiteerera vachinzwa kuti zvinhu zviri kubva kupi zviri kuenda kupi pa.5 nemamwe mamedia system akasiyana nekuti message kazhinji inozoshewa into different platforms. Saka vachatonzwa kuti maZimbabwe asumuka manje and they are united ende ndozvekutoda vana vemuZimbabwe nemamwe maleaders akasiyana-siyana angave ma-human rights lawyers and so on vane chikoro vanogona kutidzidzisa kuti pachikoro takadzidza kuti zvinhu zvinofamba mukuti and so on. Isusu toisawo effort yedu nepatinokwanisa kuisanapo utungamiriri hwevakoma vatinavo nevanenge vatinavo. Inini I believe kuti tinogona kunetsana handitika, but it is more important that all the time we remember kuti vari kutambudzika vacho tisu, and if we don't come together it is to our disadvantage. And kuramba tichifuratirana nokuramba tichitukana pachedu, it's a big disadvantage kwatiri isusu, which is a greater advantage kuZANU-PF. ZANU-PF inoda kuti muZimbabwe munge mune even 500 ma-opposition political party because inoziva kuti by that they will be able to conquer. Chisingadiwe neZANU-PF ndechekuti vanhu vakabatanidzwa. So I think no mashoko handingasiyire kuZimbabwe nemabrothers ese kuti no, natiite chinhu chimwe chete as one people. Right, tinotenda mukoma Jeff Judah. Over to you, Jiba chaiye. Cooperative Jiba, munokwanisa kuvhura zvenyu mic yenyu iri pamute mutaure zvenyu. Vanogona kubaya vaudze pekubaya kaHolly vanhingirigeni vabvise mute kana kuvabvisira kusaidi ikoko. Kwangu kuno kuyaramba kuvabvisira. Muri kunizwa? Loud and clear. Yes, takunzwa loud and clear. All right. Ndiri kuti ni zvese zvataurwa na comrade Jeff Judah zvinonzwika ende ndizvo chaizvo zvatinofana kuita. Asi ndinoda kukuonesai nokukuzivisai kuti
ndofunga kana ukadzokera sure kuliend kana uchine mamwe emaaudios andakambokutumira ndakataura ndichiti ropa rakadeuka kune vese vakadeura ropa muZimbabwe harina kungodeuka rikapera rakadaro, munhu haasi wokungouraya zvopera zvakadaro. So kutarisira kubva kuvapfana masiya iwowo maministers vakuru vese anoziva kuti akadeura ropa, nguva yacho yakwana. Iko zvinezvi tinoronga zvinhu zvatiri kuronga zvese zvinozi hatizokusviki kwese uku kunenge kwaita zvimwe. Mwari haasi benzi, Mwari haagoni kutirega takadai nokuti hatina kumbotuka Mwari. Nyika yeZimbabwe inyika inoda Mwari zvikuru, tinoziva Mwari chaiye wakasika denga nenyika. Saka Mwari ane nguva dzakewo zvake dzaanomborega oti ndakakurega hani ndakaramba ndakanyarara mukafungira kuti ndakapata. Ende Mwari haangoti uchitadza ipapo obva akudambura musoro. Unombokupa a long rope kuti aone kuti uchatendeukawo here. Then kana ozotaridza kuti simba rake chii, ndo paakundosvika apa ndo paakundosvika manje apa paakundosvika, nokuti patanyangwa zvakawanda. Mwari vatanyangwa, vadzimu venyika inoyi vari kutanyangwa vachicharikwa. Zvese izvezvo zvinoita kuti tiinde kukusununguka manje. Ndapedza hangu. Right, tinotenda nemabasa nemashoko echenjedzo, tinotenda nemabasa amuri kuita comrade kutumira mashoko kuvanhu. Rambai makadaro, rambai makadzvanya. Tichipa chekutaurisa kuna Baba Chinogurei tichibva tapeta chirongwa. Baba Chinogurei, mungasununguka kutaura zvenyu. Munokwanisa kubvisa mic yenyu pamute motaura zvenyu Baba Chinogurei. Hello. Yes, tukukunzwa, you can go ahead. Ini chandingataura ndakusapota chati mashoko ari kutaurwa naNingirikini naMujibha akanaka. Ichokwadi chaicho. Ndoda kusapota mashoko ataurwa namukoma Jeff Judah. Mashoko eushingi ekuti mweya wapo chaiwo hausi mweya wemumaofisi waakudikana, kana mweya wekuti bato razovhurwa nhasi unotenge rine power. Leader uyo anenge ane simba maningi. Even maopposite leader acho akutoda support inotsigirwa nemasi yekutobuda mumba chaiko yekutomira chaiko zvine simba. Chinhu chandaakukumbira nokusiya panapa ndechekuti icho ndinokumbira kuti kana muchizokunda neimwe nguva mutidaidzirewo machifi amunokwanisa kunhonga, mutidaidzirewo vakuru vemachechi, mabhishopu makuru, mutidaidzirewo vamwe vanhu vemapolitical party, maleaders makuru, iite sokuti ingava political Ningirikini. Asi ndinokumbira kuti kana vanhu vaunzwa panapa, vanhu vasasheya kana kutaura mazita avo, ngavataure mazita emanickname. So kana kutaura rimwe zita asi vasabudisa mazita avo, imi musabudisa mazita evanhu. So kumbira kuti vakuru vemachurches tisavaziva kana machifi kana kuti vakuru vemacivil servants, vakuru vematicha vemanesi, tigone kuti timbokurukura imwe Ningirikini yatikakurukura hongo. Tinoda kuti titi kana taakutaura hedu zvisaite sekuti zvinopanichisa imimi madj kana kurondesa kana kuperetenesa imimi, tisapinza nyaya yehondo, asi kuti tinozoitaura kuseri, asi titaure nyaya yeissue yemamiriro ekwatiri kuenda nenyika nekwatiri kubva. Ndaikumbisa kuti kana zvichibatsira hazvo kuti mugone kutiunganidzira vanhu ivava, timboti kurukurei. Hatidi mazita avo kana kuvaziva kuti ndivanani, asi tinoda kuti timboti kurukurei takasangana panapa, tione kuti tine pfungwa imwe chete nemuono mumwe chete wekwatiri kubva nekwatiri kuenda, especially maleaders emapolitical parties iwaya. Mufanotaura navo, kana vachiisa vamiririri hazvina dambudziko vanotaura pa. So tigone kukurukura nekuonesana kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Asi kwekupedzisira kwacho chaiko ini ndinokumbira kuti zvinhu zvatiri kuita izvi tipindewo mune dzimwe nyika tichitaura nema-opposition parties ari ikoko. Ma-opposition parties ane mukana wakakura wekutiwanisa zvatinenge tichifunga kuti tiwane, tigone kumira kuita stamina. So ndinotenda zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira nemashoko iwaya. Ndoda kutenda mukoma Judah nekushinga, asi tichitaura ndichiti kuvana veZimbabwe, siyanai nekungotera channel ese nokuti iko zvinezvi muri kuona zvaitwa navageza izvi vakuti ivo vawaregerera. Haisi nyaya yekuregererwa kunyeba chaiko. Jonathan Moyo ari uko, Kasuku were chaiye haana kuregererwa wani, hakusi nyaya yekuregererwa nakwete.
Kaizi handizvo vanhu vanoregerwa nenyika kwete nebato. Handi muri kupaona. Saka nyaya iripo haigoni kuti vangaregerera vageza vachirwi chiwenga. Kureva kuti kana varegerera vageza kureva kuti navachiwenga vacho pamwe chete vakatoregerana kudhara. Vanhu vamwe chete mamwe chete ichiro chimwe chete. Saka vanhu vema channels especially vakazendama kuzanu PF vakomana vari mumachannel avo vazhinji vacho kana vakanzi vasungwa vamwe vacho zvaakutotinetsa kuti tikusungwa here nekuti inenge nzira yekudzoka kana kuti yekudzorwa kana kuti yekubiswa paground basa rinenge ratopera. Saka tinenge tiri kuhwandirwa nezanu PF tichirwa kaunda nemaorganization akasiyana-siyana nemachannel akasiyana-siyana. Munogona kunzi vachinogona vasungwa ikida yekutotorwa kuti vachidzokera kumba asi maopposition members vakafanana namapango vakafanana nasanhingirikini uyo madzibaba eshanduko kutosungwa kutonyudzwa. Saka vazhinji vacho dzimwe nzira inzira dzokutonyudzwa dzekutotonhotswa dzekutoexpire kwechinhu. Saka nyaya iripo ndeyekuti dzimwe nyaya muzodzinzwa kwadzinenge kwadzinoperera. So nditi be careful nokutera machannels mazhinji nekuteera especially vanhu vanenge vakazendama kuG40 kana kuti kuzanu PF kana kusitara vachiwenga kana ravamunangagwa kana vanhu ivava be careful vakomana vazhinji ava vanhu vari pabasa nekuti havazikane kwavakabva nekwavari kuenda nako. Saka vanhu ivava mukavachenjera kupera kwevanhu ivava kana kuti kuparara kwavo kana kuti kuvhara kwechinhu kungopera rumwe nenzira isinganzwisisiki. Inini muchikoti vanhu zvinhu zvitone. Saka be careful ngatiumbei maorganization ari straight machannel ari straight titere ngatiudzei vanhu chokwadi ndo mashoko aningataura paground aningasiyira vana veZimbabwe. Ndinokutendai zvikuru vana veZimbabwe ndibaba vachinogurei maita basa. Right, aiwa tinotenda comrades, tinotenda nemashoko enyu. Over to you Kulendi uchipeta chirongwa. Aiwa tava nenguva yakanaka. I think vane nzeve dzekunzwa vanzwa. Thank you so much my comrades. Aiwa tinoti ngazvirambe zvakadaro pakangoitawo zvinenge zvichiitika zvinenge zvichidiwa kuti mukomende munongoona takubatai. Thank you so much nekusiyawo mabasa akakosha amunenge muchiita nekuwana nguva yekuti mumbotaura nevana veZimbabwe. DJ Holly chirongwa chedu chaperera panapa. Bye bye my comrades. Aiwa tinotenda. Evangelist Bullet apenda tapeta chirongwa. Chirongwa tapeta. No,